Maswera sei vazukuru vasekuru sendi zviri kufamba here vazukuru? Aiwa kuno kuti zviri kufamba zvakanaka nditi. Tiripo paZimbabwe apo pa +263 ndirini zvakare sekuru venyika the only Zimbabwean uncle. Vazukuru ndati ndingouya, vazukuru nehanzvadzi dzangu naNatsano handiti. Ukama uri kufana kustretch handiti vazukuru nehanzvadzi dzangu naNatsano. Ndangoti ndiuye uzokusweresai handiti. Ndiuye uzokusweresai nekukutendayi zvakare nesapoti yamuri kupa pachannel penyu. Basa renyu richienda mberi. Thank you very much for your unwavering support. Musha wenyu uchikura, basa richienda mberi. Right, vazukuru teererai, ndoda kuti mundinzwisise hama dzangu. Panapa pachannel haisi nyaya yekungoti ndi YouTuber neaudience yake chete. Ndosaka maka muchinzwa ndakaramba from day one kuti hakuna anonzi mafollowers paSaint TV. But once you press that subscribe button, unobva automatically you become a family member yemusha unoyu. And I just want to thank you all. Thank you so much. Nekuti pane vamwe vanhu vakawanda vakatosangana nekuda kweSaint TV. Ndotori nemwe kapo yatakasanganidza pasarira wako kadeya. Ndine vamwe vazukuru vangu vari kuPretoria uko. Vakatosangana patakatanga kungoita sarira wako vatori nekabhebhi ane. Baby, chinova chinhu chinondifadza nekuti channel inoyi it is serving its main purpose. Handiti inzwaika main purpose yedu ndeyekuti pakaita ane zvinenge zvamuremera, ukaita zvine zvichikushupa zvakurwadza zvadii, aiwa usatambure uri woga, unozivisa sekuru wobva waona kuti tinobatsirana sei. Handiti kana vane munhu vanoziva anokweretesa mari, kana uchida mari vanobva vatongokuudza kuti aiwa ninga anokweretesa. Wewo wotobatsirikana. Kana kurunzi wanzwa nekutsvaga bhebhi, uri kushupika nekutsvaga mabhebhi, isi tinobva takuconnecta nabhebhi ari padhuze pako. So imba yatotanga vazukuru. So ndiri kuti kudii, ngatisheyei channel yedu nevamwe vaunogona kusheya navo. Handiti kuitira kuti musha wedu urambe uchingokura. Ndosaka nhasi maona kuti Saint TV iye zvino tatova ne over 34,000 almost 35,000 mafamily members, subscribers. Handiti nenyaya yekuti zoni tese takadaiwo we are a force to be reckoned with. Handiti tiri kana hanzi kubatana isimba vazukuru vangu. Handiti so usaite zvinenge zvakushupa, chero ukada chero chaunenge wafunga uri kwauri, chingotaura nasekuru woona kuti havana here munhu. Ndine macontacts akawanda mufunge, so usanyanya upinda busy nekutsvaga zvakawanda. Sekuru varipo. Handiti ndangoti ndiuye uzokusweresai vazukuru vangu, handina nyaya nhasi. Nhasi Sunday inotyisa ita makuwa. So ngatione mavideos atakaita vhiki rese, plus musaite mafeelings nemanyaya emavideos atoita, especially gossip. Nyaya dzedu tinongodzitora mastreets esocial media, hatigone kuenda kwese, so tinongodzitora dzakadaro tobva takuigirai mozvenzwira. Musanyanyoita mafeelings nyange tikataura vanhu venyu. Handina munhu andinovenga. I respect everyone. But mapublic figures eduka varitoripo kuti tivataure futi. Ndosa ndichitaura, ndosa ndisingatotaure wewe nenyaya dzako dzomba kwako nyange ndikadziziva. Why? Because hauna kuzviita a-public figure. But mapublic figures musatitukire mapublic figures. Tapedza kuti wataura tinotofonerana tichitoti vachitonditenda kuti wagona kutaura. Iwo apa ndopauri busy, BP kukwira kuti ataurire nhingo wangu. Kwani so from angle side, the only Zimbabwean angle, ndangoti uyozosweresana tichiti much love.